kuno kobulawayo kumzinda weushe wakapararira nesiona siri madzishe kunoku. Nyaya iri kuno inyaya yemakwikwi. Hatidi kuti ikusiyei muri pasi riripo. Musafananidze makwikwi neruchiva. Musafananidze makwikwi negodo. Vanga vachitandadzana nesu vanzwa zvakawanda zvatanga tichitaura panapa. Asi tapinda muchikamu chanhasi, regai ndikutendei zvakaperera ndikukuonai makawanda zviuru nezviuru vari kufarira Facebook page yedu. Rambai muchingoifarira yenyu inonzi Mai Chisamba Show Official. Ifarirei zvikurusa. Tasvika muchikamu chechi chatinongoswinya chete mashoko ekukanda kumusha. Regai nditange nekudare. Mashoko amunoda kukanda kumusha takatarisa chirongwa chedu ndeyekuti kudiva mabasa. Ndiri mukundi. Vakundi havaori moyo. Vanoora moyo havakundi. Ina handiori moyo. naMwari ndinovimba asi zvavanhu ndinonzvera ndigonzverazve. Ndiri mukundi. Kana ndichiziva chandinoda, chipi nechipi chandinowana chisiri chandinoda, chinondiswedza pedyo neichocho chandinoda, ndiri mukundi. Hazvinei kuti ndawira mumvura kangani, izvozvo hazvindinyudzi. Chimwe chete chinhu chingandinyudza, kuramba ndiri pasi pemvura. Ndinoramba kuramba ndiri pasi pemvura. Ndiri mukundi. Nyangwe zvovava sei handisvipi rurimi, nyangwe zvonaka sei handimedzi rurimi, ndiri mukundi. Handityere mangwana, nokuti Mwari vari kutitungamira kwavakabva, ndiri mukundi. Titsigirane tisatsikirana, tikurudzirane tisakwikwidzana, tibatsirane tisabatirana. Nimwe mnqobi, abanqobi kabadeli, abadeli abanqobi, mina kangideli, la nqabe ngangidelela ngilona delele mina, kudelela lapha engiyakhona, kuThixo ngiyathemba kodwa abantu ngiyahlola ngiphinde ngihlole njalo, nimwe mnqobi. Mashoko makukutu. Handiri kufunga kuti munhu wese ari muno nemunhu wese ari kutandadzana nesu muZimbabwe kana kunzwa kweZimbabwe ari kunyatsonzwa kuti ndiri mukundi, nekuti hapana akambosikwa kuti hangadini haangakunde. Tinokutendai baba. Ndoyakoritiwe amaita basa Mai Chisamba. Ndofunga baba vangu vamabasa vataura zvakawanda. Tiri vakundi. Ndichati kune mwanasikana uri mukundi muhombesa chaiye. Hapana chaunoti haugone kuita, because tese takasikwa naMwari. Ende pese paunoita chaunoida nemoyo wako wese, ita uchiziva kuti zviri mune zvakanaka. Ende zvina Mwari mukati. Ende pese paunoisa simba rako rese, ziva kuti hapana chinokutadzisa kuti uzosvika pauri kufanira kusvika kuseri kwelaini. mashoko makukutu esimba radzi. Hanzi hapana chinokutadzisa. Vamwe vaye vanongotaura zvekungoti murungoda zve isikweda hakuna mari isu. Ndokuita sei? Kune vamwe vakashandira fees vachiti kuchibasa mauro, kuchikoro masikati. Kune vamwe vakaita kunorera vana kuti vabhadharirwe mari dzekuita zvimwe zvinhu. Saka hakuna chikonzero ukatadza izvi woedza izvi, uri mukundi. Tomboya kwamuri mufundisi. Ukashaya mweya wakanaka wemakwikwi, hauchisina tariro muupenyu. Asi ukava nomweya wakanaka mumakwikwi, unosvika kure. Unoramba uchifamba nevari kumhanya newe, uchibvunza, uchikura, uchibvunza, uchikura, uchisvika pane imwe nhano yaunoti ndazosvika seiwo pano. Asi zvose pakupedzisira, upenyu ndihwo hunotisvitsa kure patinoita makwikwi. Mwari akuitirei zvakanaka. Mashoko makukutu. Mufundisi vari kutaura kuti zvese zvatinoita mufungi ngatiitei muzvakanaka, nekuti zvimwe zvatiri kuita muupenyu umu tiri kuita zvisina rudo. Munotozoshamiswa kuti muri kushaya makomborero nekuti uri kuti kana amaini nevatengera amwene bvutsu, indovatengera heti, ndovatengera hembe, ndovatengera negrosari, asi hazvimo mwoyo. Chauri kuda kukunda uyu, kana wazviita mukunaka, mukubatsira zvakanaka, mweya wekanzatu ngaubve mumuri. Mweya wekanzatu ngaubve wekuti kana ini ndatengawo chakati tachakati, ngatidzidzei mukati memhuri dzedu kuti kuita zvatinogona, kubatsira patinogona. Kana tisingagona hatigoni. Kwete kuregedza kuti ini ndanyanya ndiri kungoendesa bhutu motikari yangu yakadai, vamwe havasi kuzviita. Kana uchiita usina rudo, rega, gara nezvinhu zvako kumba kwako. Ndoya kwauri. Nxa sincintisana semncintiswaneni kasizihlanganise labantu abayenza lokho oyabe uncintisana ngakho.
ungathi ma usenzo kwesikolo usuzincintisana usihlanganisa labantu abangelandaba lesikolo usozunqobe ibakwazi ukuthi abahambisana lami yilaba uhambisane labo empilweni uthi la nxa usunqobile ubekwazi ukuthi umuntu bengumuntu ngabantu ubakhumbule labo bantu abakuncedisileyo ukuze ufike lapho ofike khona esilungini bayasho ukuthi bad company corrupts good morals ngiyabona mashoko makukuti ari kutaurwa munoziva kuti kudii mwana ari kutaura mashoko akabata kuti haikona kungoti kana uchitambana nachizowanza uruva ofunga kuti ungabudirire unobudirira sei uchitamba nevanhu vanonwa krango kamsombodhiya vanonwa makadi unobudirira sei uchitamba nevanhu vane nungo amwene Ngiyabonga Mama Chisamba. Engingakutsho lapha ngomncintiswano. Sihlezi vele siphakathi komncintiswano. Sizelwe siphakathi komncintiswano. Uphuma nje siswini usuku umncintiswano. Okuqhakathekile kumncintiswana lapha kumele sibone ukuthi siyasebenza kakhulu. Awungeke unqobe ungasebenzanga. Kumele usebenze kakhulu ukuze unqobe uthole lokho okuncintisane ofuna ukuthi uncintise khona. Ngoba izikhathi eziningi okusehlulayo thina abantu ukuthi uyahamba emncintiswaneni ungazimiselanga. Nxa ungasenzi kahle usubone ngazani ususiba lemhawu sokuvela into eziningi. Ngithi mina umncintiswano omuhle kakhulu ngoba ukwenza uphumelele kukho konke okwenzayo. Nxa ungekho umncintiswano awungeke wenze ulutho empilweni. Uqhakathekile umncintiswano. Kumele sisebenze gadalala nxa usemncintiswaneni ukuze unqobe ngoba okukhulu kuphela empilweni kunqoba kukho konke okwenzayo kumele ubone ukuthi uyanqoba uzazibona ukuthi hayi uyaphila ndizozvo mashoko makukutu ataurwa naamwene nhai irwiyo rwanga ruchingotaurwa ruchingosairirwa kuti ngatibatanei nevanhu vari kuita zvatinoita taurako it's okay taurako mina ngifuna ukuthi nxa singena ku-competition singabantu kufanele sibe le-strategy kufanele singadeli kufanele sikhohlwe okwenzela kudala nxa singama-students nxa wawufeyila uform 4 ungadeli nxa usufike e-tertiary ngoba kwazi ukuthi there is next time I will try again njengoba sasifundiswa e-primary and kufanele ube le-slogan sakho njengomuntu ukuthi I'm aiming this in this competition uhambe competition utrainile njengabantu bebhora and njalo uzanqoba mashoko makukutu ekupedzesera nhai kuti kana tiri mumakwikwi nguva inenge ichingori nesu tinoramba tichingoedza vadikani munongoziva kuti kana taita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumai chisamba show kuno kumuzinda weushe chiringazuva chii chinhu vachakwikwidzana nesu zvakanyanya ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata imi manga muchitandadzana nesu muri mumakwikwi maona sei makasununga kutiridzira kana kutinyorera regai nditore mukana uno wokukutendai mose nouwandu hwenyu tanga tichibatsirana kutyaira chirongwa ndoenda kuno kuvadare vedu mufundisi tinokutendai dhuve maita zvenyu pamabasa tinotenda nekutyaira zvirongwa zvakanaka zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya pane imwe nhapi tapi ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.